Kusiya nokuti haunaki wakazara mvura chembere ndo dzinoita dzinogona bata varume. Saka muromo iwo ndakangogara ndinawo chete mumwe mangu kuti arikuzoti handinaki. Akatora mukana wokutama kumba kwangu akanogara kumba kwaamai vake. Mbedha wangatinawo unokona kufuka. But ndaiti ndikagonya makumboda so mabvisa ngakunzi. Kusebereka mundayenzi mpana pamutini. Saka pandikabva inini vamuna kuti ndikanimboisura ndonoti anoita sei. Ndopa kunhu zvakarara pamasofa. Asi panguva iyi mafambira madzimbai vangu. Ndakaonesa kuti pane mushumo kwenu mudzimbai anditini kutora kwaita mukadzi kuti ini wanditi handinaka. Pane ndishungu kuti ndikuda mudzimbai wangu akambatirisa nyaya kuti iwe ndwakara mashoko yayo. Ndikataura mudzimai sekutadza kwandakuita uri kudei. Ndikabvisa donzo remombe rinokosta 500 600 plus $200 pamusoro yomuromo wekuti wanditadzira chi wanditi iwe handinaka. For these and more stories, tune into Zim News Bit TV with Robert Tafumani.